Ikazoi muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi tinoti chakabvondoka zvakare muri kutondera paya tiri kwasadza uko tichitaura kuti aiwaka tisu weDrewmas media tatorwa mufananidzo pamwe chete neNjuzu. Kana usina kuiona tarisa pastori yatakaburitsa mazuva mapfupi apfuura tichikutaridzai mifananidzo tichibuda nezvakanzi nana sekuru injuzu. Vanhu vakati aiwa hakuna zvakadaro imi kaivi vamwe vakatonditi ini ndine manjuzu nekuti ndiri kufambira njuzu kwete. Muri Zimbabwe ndoda kutaura inini changu chete kupakura zvinenge zvichiitika nhasi uno tiri. Ndanzwa shamwari yangu ichitotaura kuti hanzi kunoku capital city yacho inofanira kuti Pretoria gozi kunoshandiswa maranzi. Tiri kumwenezi kachana kwane shuro ndokwatiri pari zvino. Ndofunga kana mukatarisa makomo ari mumashure mangu ari kuratidza kuti zvichokati kakuyera ikaka kanonzi navanhu hakuna kakuyera ikakaka kariko. Kufara zvangu muri Zimbabwe ndoziva vamwe vakutotanga kunditukira kuti atanga kutaurisa ari kuwanza munamato sadza richipora. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi handina kufamba ndega, ndafamba nemwana wechikoro seise ndine mwana wechikoro ari kuita media studies paUniversity of Zimbabwe. Sangana nemhuri yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe ndokugamuchirai pane dzinonguva. Zita rangu ndonzi Ashley Toma. I am a student at University of Zimbabwe where I am studying applied media arts and performance studies. At the same time ndiri mutori wenhau. Mutori wenhau. Yeah. Iwewe ndiwe uchiri kuchikoro. Exactly. Ndoda kuti nhasi uno kanotaurira vamwe vako nezvenyaya tafambira kunoku unofunga kuti vanozvibvuma here? Chokwadi inini chaiye handisi kutombozvitenda. Saka ndati nhasi ndiuye ndiri ini ndizvionere because nyaya yacho inonetsa. Saka unoda muripe munhu uchizvinzwira uchizvionere pamunhu wacho because ndotongoda kuti munhu uzvinzwire uzvionere pamunhu sefonje. Ndo nyaya tainga kunoku nhasi kuti tinzwe kuti munhu anganzi akapedza 40 years ari mumvura akatorwa neNjuzu. Dzakapotsa dzatiendesa pasadza. Muri yeZimbabwe musakanganwe kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Zvina kutitorera nguva yakareba isu veDrewmas media kubva kuHarare kusvika tasvika pane shuro apo takawana madirections ekuti tinge tichikwanisa kunosvika kunoona mhandara yakaburitswa mumvura. Pari zvino toda kuti sekusvika kwataita panzvimbo yeneshuro timbotaura nevagari vekuno tinzwe kuti vanoiziva here nyaya iyi tisati tasvika hedu patiri kuenda pacho. It's just an issue yandakanzwa yekuti munhu akatorwa neNjuzu ari 8-year-old. Then the next thing munhu uzonzi adzoka after 40 years. And the family like ngonzwa kuti vaitry each and every year kunoita chivanhu chacho kuti munhu abude and they were failing up until the last time yokuti chief vakazobvuma kuti noendai munotora zvenyunganga kwese kwamunokwanisa and keep up with your traditional thing. Then the last month kozonzwa kuti munhu akabuda. That's after 40 years munhu ari mumvura ozongobuda and everyone else is so eager to know kana kutongoona kuti munhu wacho akambonyatsomira sei and how was it like deep down the water. Munhu wese ane maviews ekuti ada kunyatsonzwisa zvakanyatsomira sei. So this is what I heard. Ko pakunzi kubuda kwake anga akamira sei chimiro chake? Anga akangoita sesu here vanhu vati pane something? Hanzi just a normal person. But the difference now ndeyekuti ane vhudzi rake ane vhudzi rakareba up to the ground. And kwanzi anga ane the body changes. Inenge anga ane tsanga here kana maybe dzadzanamiro pamiri, not so sure kuti which is which. So tangonzwa kuti akazongobudawo ato munhu mukuru but not that old. Munhu angooneka kuti angoti kurewo for an age. Apa aigona kutaura here semanzwira make? Dai panzanga asingataura anga akangonyarara.
vatidzidzisa nekuti pogwarairi. Isati sitombozivawo takangonzwawo nemakuhwa achinzi kune munhu akatorwa neNjuzu then akadzoka nhasi nepakupemberera hatomboziviwo izvo. Anzi akatorwa neNjuzu yacho zvadini? Saying maybe 40 years ago. Imutozvibhiliva here izvozvo? There is communication between the living dead and the living. Tinokudyidzana nevakafa nevari kurarama mutsika dzedu dzechivanhu. Tikarangarira African nikikiri religion ine chokuita ne-indigenous knowledge systems. Nyari panapa nekuti mwana akaenda kundoredza ana mai guru kurwizi Lundi na Mr. ndakanga masitara ake but is there. Vaina kundoredza vakaredza the whole day vakashawa hove. Saka uyu wakabata hove murume anga ari navo in the company of uyu mwana about 6-7 years. Vaenda vese ndoredza hove varedza rova wanga aripo namai guru vake. Mwana achiredza hove ana kubata hove vakuenda kumba zuva rodoka vamunzira. Uyu murume yakanga anavo vachiredza akati achikwaya ichi ndingachidike ichi ko zvazvadii kuti ndikupe hake urowa ndione ndanodya chikwaya ichi. Mwana akagamuchira chikwaya chiya on the way ndangoti about 30 meters from the river achienda kumba namai guru vake. Ndobva vanzi izvo. Saka rowa achibata chikwaya chiya chadonha pasi. Ndizvo zvandakaudzwa nomunhu anga ane witness. Chadonha pasi akanonga chikwaya chiya akati chikwaya changu chava neivhu chava chujura ndochigeza murwizi. Saka mwana mai guru akasara akamira mwana achimanya kuenda kurwizi ndogeza chikwaya chake. Mai guru vakamira vakatarisa uku mwana anogeza chikwaya ndopakaya mepodzi mwana aenda. Saka mai guru ari kutarisa kuya kuti kuruwa yasi kuuya sei why no let us go back. Atiendi tinoona kuti mwana atasi nouya murume anga anaye vadzokera kupi kurwizi. Anza mwana tutukwa nengwena mwana tienda nengwena wapinda murwizi. Vapinda vese vatsvaga mwana nengwena mwana waenda nengwena. Saka vakatsvaga vakanyura vakatsvaga nokushayiwa mwana wadyiwa nengwena. The family concluded mwana adyiwa nengwena. Saka vakadzoka with the time vakada kuzama kuti vatoita nyaradzo kuti mwana akadyiwa nengwena. But uzazonge tikainawo culture magariro hapana kuchemwa here baba apa hapana ndo advantage yakatika andika. Saka pata confusion vanhu vatatu vanhu 2 iyo ndo chitatu vaenda kurwizi mwana adyiwa nengwena. Vadzokera kupi kumpako vadzokera kumba mwana adyiwa nengwena shoko raspread kwese pane ngwena dzinodya pazadai. Saka zvata saizvozvo vakazogara eno vakatora nzira yechikristianity nzira yechikristu. Ndofungidzira pangadai pasina mukana uyu nokuti kana pakachemewa pakaridzwa mheri tsika iyoyo inodzosera munhu ava mushakabvu. Anombozvizaziva ungozvanga mangwana akaraswa kunze kwei ari mushakabvu hapana kuchemewa kakudi but vaingotsvaga kuti tomuwana vachitodzoka chaona maremains kuti mwana wajikwa sezvinoita pangwena vongonaona maremains vakashaya. Saka the conclusion kuti agwa nengwena but ndakufamba kwenguva all the years vakazoda kuaprocha nyaya yechivanhu ndokusiya izvi vana mwana anaodyiwa nengwena. Pane zvakaitika nokuti muchikristu chedu chinonzi mudzimu. Look here, chinonzi mudzimu mweya wakanaka womufi unomuka kune wedzidza rake kuzochengeta mhuri. Saka mudzimu une chokuita nemaforces aya. Kana mudzimu usingadi hauendi anombozvisa hautorwi ashiti. Kana mudzimu uchida unowana mukana wekuti unogona kudini kutorwa ukaenda. Saka mudzimu isusu zvatiri panapa we believe kuti mudzimu wakapa mukana kuti mwana aende. Dhuze mudzimu wakaona future yomwana
ine zvimwe zvisina kumira zvakanaka. So by so doing midzimu yedu inogona kutora mwana yoviga kana ikaona future yomwana isina kumira zvakanaka. Ndio zviri mutsika dzedu dzetorarama tiri. Mudzimu kwangoona kuti mwana uyu pana madangers, future yake ine zvakasiyana siyana zvakaipa, inogona mudzimu inogona kutora dzita uende woviga. Saka ine I believe kuti mudzimu wemhuri iyo family iyo wakacherechedza kuona kuti mwana Rowai une zvimwe zvaachazosangana nazvo mangwana. Saka naizvozvo regai timuvanziridze nenzira iyi. Saka akaendeswa uko. Haana kuendeswa kunyika dzimu. Kunyika dzimu kunoenda vafa. Uyu akaenda the world of wonders. Saka mwana uyu aenda pakanetsa, vakanetseka. So vagona kuti vakaenda panzvimbo dzakasiyana siyana vachienda munhingikiri munzizi, vakaenda kumadhamu vachiita zvose izvozvo. Asi tiri kusangana nedambudziko rokuti makore ose vanga vachifamba vachienda kwesoko vaitora vanhu nyanzvi dzakasiyana siyana vachiuyanana namadzibaba vachiti zvoda kuitika zvokundikana, zvoda kuitika zvokundikana, zvoda kuitika zvokundikana, zvoda kuitika zvokundikana. Saka vazodzimara vaneta, vakadzimara kusvika pakuneta kuti vagona kuti after 8 years vomborega, after 10 years vorega, after 15 years vorega vomboattempt, after chipoita. Saka pakazopota kuita misfortunes kufamily, matambudziko angaumira uwirawo family yacho. Saka iye mwana pachake akadzimara kuti apiye achimuka kuenda kune vedzinza rake, uya munditore. Saka pakatanga kuti pembenuko. Saka zvose izvi zvanga zvichiitika. Vakati pakawandisa kuti matems akati kana si more than 5 or so we will get more, but this is what I got from my investigations and interviews. Saka zvinhu izvozvo zvakafamba zvichidaro zvichinetsa. Asi nokufamba kwenguva pakazoonekwa kuti aiwa no shuwa munhu yauriko mupenyu. Saka munhu ari mupenyu tieta sei, vakazodzoka pachivanhu. Saka vakadzimara vofamba nenzira yechivanhu. Munoziva kana famba nenzira yechivanhu uchitevedza nemazvo, uchicherechedza, uchikudza nemazvo, une rudo nayo, uchivhunza nekutsvagurudza nezvayo, unopiwa. Nokuti chinonzi mudzimu haudi ropa, mudzimu hauteuri ropa, hazviiti. Saka mudzimu wokwachiwapa. Patakasvika paNational Growth Point takaudzwa kuti mhandara Rowai yekutorwa iyi yaive isati yadzoka kumusha kwayo sezvo yakanga yaendwa nayo uko yaibatsirwa nemasvikiro. Mota yakanga yakamutakura yakapfuura paNational Growth Point. Kumazuva rodoka hatina kugona kushandisa makamera edu makuru nekuda kwekuti vaisatendera vanhu kutora mufananidzo. Naizvozvo takashandisa nharembozha dzedu tichibiridzira. Takazosvika rechimangwana racho pamusha wekwaChihwakwa. Takawana vanhu ari mavhu nemarara vachipemberera kudzoka kwemhandara Rowai. Takarambidzwa zvakare kushandisa makamera, tikatozoita zvekubiridzira nenhare dzedu. Pairohwa ngoma, vanhu vachiimba nekudzana, mombe dzikaurawa vachipemberera kudzoka kwemhandara. Takatenderwa kupinda mumba maiva naRowai, asi maisadiwa nhare kana chese chaigona kutora mufananidzo. Zvisinei, takava nerombo rakanaka kuisawo meso edu pamhandara iyi. Takazotaura neutungamiri kuti vanyatsodudzira chiitiko ichi. Ini ndinonzi Chivanga Albert Ndyovu, ndiri Chief Executive Officer weMwenezi Rural District Council. Kutaura kudai tiri kuno kwaMambo Negari, village head mutau. Chiiti chaitika ichi nhasi chiitiko chinoshamisa, chiitiko changa chisingafungwi nomunhu wese kuti shuwa ndezvechokwadi. Zvakadai sokuti mwana anoshayikwa kubva 1981 kusvika nhasi almost 39 years
asipo achinzi akawira mumvura, asi after such a long period obva abuda. Vanhu vese vashamisika nechiitiko ichochi, asi pamaonero edu zvinozadzisa chivanhu chedu kuti mukurarama kwatinoita kune mamwe masimba echivanhu anogona kuita kuti zvinhu zvakadai zviitike. Saka tingati munzvimbo ino yemwenezi paitika chiitiko chakadai, so pane here zvatingati zvazvinoreva, tingati kunzvimbo ino here kana kuti nyika yese? Chiitiko ichi takakura tichichinzwa chichiitika, chichingonzi chinoitika zvikuru sei mumvura, kumadhamu, kunzizi, panonzi panenge pane mvura yakasvibira nezvimwe zvakadaro. Takakura tichingozvinzwa kuti zvinoitika izvozvo. Saka kuzadzikisa zvakagara zviriko, kuzadzikisa zvatakakura tichingonzwa zvinozivikanwa nenyika yese kuti kune zvinhu zvakadaro zvinonzi neNjuzu. Nekuti ruzhinji rwenyika vazhinji vanotaura kuti mwetsvina zvinhu zvakadaro. Saka tanga tichidawo kuti kana vaonawo mukana wokuona zvinhu zvakadai vange vachizvionera nekuzvinzwisisa zvakare, uyezve imi muri padhuze kutivo munozvoonawo sei vhesasi zvinenge zvichitaurika nevanhu vakawanda wanda. Hongo vanhu vanogona kutaura kuti mweya wetsvina, asi ndo masimba atisingakwanisi kuona, masimba atisingakwanisi kukontrola isu nenyama, asi zvinhu zvinoitika. Uyu mwana waonekwa anozikamwa, akanga achizikamwa ari mudoko, pakudzoka hapana vakaadzika kune avo vakamuona, vakanga vakakura vachimuona. Saka hapana chinonyanya kuti vanhu vati mweya yetsvina sekutaura kwamuri kutaura. Mambo Negari, Mwenezi District, Masvingo Province. Chiitiko ichi chaitika tautinesa kuti ndizvo zvakaitika, nemhaka yekuti musikana uyu tamuratidzwa, tamuonawo, taona kuti zveshuwa munhu chimiro chake. Saka tanzwisisa kuti ichokwadi zvakaitika munhu chaiye. Vabereki vake vanobvuma kuti ko ndiye, although nguva yanga yareba akaenda ari mudiki, asi vanogutsikana kuti ndizvo chaizvo zvanga zviri chiso chake, uye kuti ndiye. Nevamwewo vakamuonawo. Ini pachangu time yaakaenda ndakumuona, ndatotanga kumuona izvo. Saka ndinogutsikana nezvinotaurwa nehama dzake, nezvinotaurwa nevamwe vezera rake vaakamutamba navo kuti ichokwadi ndiye. Pamusoro pechivanhu chakadai, muzuva ranhasi tawitnesa kuti zvinhu izvi chivanhu chiriko, uye kuti iko munhu anogona kufa akamuka. Because munhu atorwa neNjuzu tinomutora semunhu anenge afa, nokuti abva kuvapenyu haachararami ari kuvapenyu. Saka nokuda kwokuti zvakaitwa nechivanhu, tinonzwisisa kuti ko chivanhu chiriko, chichiri kushanda, uye kuti simba rechivanhu richiriko kana zvikatevedzerwa nenzira yazvo. Kudzidzisa kuti tine vana vakawanda, vamwe vanongonzi varumwa toshayiwa kana hembe yake kana chinyi chake munzizi. Saka vanhu hatisaibhilivha kuti kune munhu unoti atorwa akaenda mumvura unodzoka. Saka izvi zvinotidzidzisa kuti nevari vakainda izvozvi, vanhu vese une wakainda uchaita kuti adzoka nokuda kwechiitiko chaitika ichi, nokuti uripo pano nhasi wazvionera, uchaudza umwe. Zimbabwe yese ndo kubatsira kwazvaita. Tine makereke, tine chivanhu. Iyo kereke yacho inorarama, inoitwa nevanhu, handiti chivanhu chichiitwazve nevanhu. Saka chivanhu nekereke tingachiti chinhu chimwe, chinongozosiyana pakuti vanhu tinozoshovorana, asi chatinoda pakati pazvo
zvose upenyu hwakanaka handiti saka chose chivanhu asi isu vanhu tisinozotsaudzira pakuti uwekereke unozoti izvo chivanhu hazvina kunaka mweya yetsvina but iyezvi kuti tiwane mvura kunaya chivanhu kuti bridge muna runde apa riri kukwa handiti apa rokwanisa kuitwa bridge apa kuti rindoitwa apa bridge vemakereke vakakokana Zimbabwe yose kundoita munamato vari kuti rivakwa nokuti vane vachiti vakachera vaona papfutsirika miti yanga iripo mangwana maona iripo asi pangovuya vechivanhu nefodya kudira madonho wematatu vachichera bridge robudirira satoona sekuti kunesu vanhu vemuZimbabwe vanhu vatema ndicho chikristu chedu ndo belief yedu kana tisina kuita izvozvo munyika medu hamumiri zvakanaka saka chivanhu ini seni ndinoona kuti chakanaka ndozve ndingadzidzisa vamwe kuti vazoti chivanhu chedu chakatikosherei pane madhamu akawanda anenge achiramba kuvakika pane dhamu iri Lunditende ndomwe maimboinzwa kuti yakada kuvakwa handiti pavakakemba vachichera vaiwana papfutsirika vakabhora gomo rinonzi Chiramba izvo sofa rine ziburiso rinoripinda ravaida kupinza simbi dzari kuti vabloke dhamu Tende inopinda muna runde guya kunotangira kugweru vaiti vari mukati vainzwa sendege dzinofamba panze vobuda kuti mazindege adarika panapa akakura zvakadini kwaye hapana ndege yambofamba mpedzero wacho vakawana rori yakapakwa mugomo pasina rodhi yapinda nayo muChiramba yakadai rori yavo mota yemurungu wanga aripo achivashandisa vakaona yafamba ikandomira pamapeto pedziva ikatsva murungu akasumuka achinda akandoita extend pamaringiri izvi isu taiva tichiri vadiki asi diki kwedu tatava majaya tichiudzwa nana baba vedu havana kana 5 years vashaika vavaripo saka ndo pendinoona chivanhu chakakosha ipapo zvezvichitaura kuti pane zvimwe zvinhu zvamusina kudi kufambisa negwara muchishanda ipapo memoita senharo nevaridzi vevhu muri Zimbabwe kuendera mberi kwatiri kuita nechirongwa paya pananga ndichitaura ndine musikana uyo tanga tichitaura nhau yekuti taakunoita story iyezve zvitiri mukati mestori but zvandingade kukuzivisai muri yeZimbabwe ndezvekuti muri kutoona tiri kutora tiri kunze kwemusha makamera hasi kutenderwa zvachose tinoziva kuti vamwe vanoti madii kushandisa drone madii kudii izvi zvatiri kutaura nezvazvo ndezvechivanhu kanodonha kadroni ikako kari pamusoro kakasvikoparara hapana angazoda kunditengera saka ndozvatoda kuti titaurane tichinzwisana tichizivisana kuti tiri kubva kupi uyezve takananga kupi zvakare izvi ndezvechivanhu naizvozvo zvinoda chivanhu hanzi paita chembere dzemvura pano tofunga munokaziva kambo ikako chandingade kukuzivisai ndechekuti hongu isusu takwanisa kuwana mukana wokupinda mumba tikanovakwazisa avo vakange vaenda kwe40 years chandingade kukuzivisai muri Zimbabwe ndechekuti isusu tawana mukana wokuti tipinde mumba mavari vacho vakange vasipo kwemakore anokwana 40 years. It's not a joke. Painguva yakareba takwanisa kuvaona asi hatina kutaura hedu nawo hatingade kukunyeperai zvimwe zvataona zvakawanda asi tanzi saka hatisi kukwanisa kuti tinge tichikutaurirai zvese zvataona asi ndingangoda kukuudzai muchidii zvandaona wangu inini semunhu wemakuhwa nekuti ndaenda kandakamirira imimi chekutanga ndechekuti ndanga ndoda kuedza kutarisa kuti skin yavo yakafanana here nemaskins ese hongu ipapo hongu hapana chinhu chandaona chatingati hachisi normal nekuda kwekuti ivo vangu vakafukidzwa vangu vachingooneka chiso chete asi chandakwanisa kuona mukati mekufukidzwa kwavo kwanga wakaitwa ibvudzi randaona kuti bvudzi racho rakareba. Guys, this is not a joke. Ndodzokura, this is not a joke. Izvi zvinhu zviri real. Takaenda kwasadza mukatiti njuzu idzo ndedze fiction, njuzu dzakadai
ndo zvacho zvandoda kuti ndikuzivisei kuti hongu maiti ndezvefiction izvi ndo zvimwe zvacho zviri riu sekuve riu kwezvekutanga. Saka chandoda kukuzivisai ndechekuti izvi zvinhu ndiri kudzokora zviri riu sekuve riu kwezvatakuratidzai tiri kwasadza. Vanotenda bvumiranai nazvo, vasingabvumirani nazvo garai makadaro. Asi chatoda kukuzivisai ndechekuti nhasi kuungana vanhu vamuri kuona vese kumashure kwangu ndo chiitiko chavakaunganira. Tiri kutaura tiri kure nekuda kwekuti makamera haasi kutenderwa. Vanhu vamuri kuona vari kupfuura vese vauya vari mabiko kupemberera kuti mwana wedu adzoka. And kana pachivanhu kana zvakadai so zvaitika zvinoreva kuti munhu iyeye akuchizouya achibatsira veruzhinji. Iwewo neungwaru hwako kana kuti nekupusa kwako ndo panoti mweya wetsvina. Ndiona vamwe vanhu vachitaura hanzi mukore uno munhu muchiri kuita izvozvo, mukore uno vanhu muchiri kuita izvi. Hongu mukore uno ndo watoitika izvozvi. Ndatenda muri yeZimbabwe tauya kuno chinangwa chiri chekuti mukwanise kunge muchiona kuti hongu tiriko, zvisiri zvokungonzwa. Izvi zvishoma zvamuri kuona izvozvo ndizvozvo vaCEO mavanzwa uyezve vamwe vese vakakosha. Kunyange zvazvo tisina kuona muviri wake sezvo anga akamonera machira, zvinonzi kumusana wake ane tsanga dzakazara nemishonga yakasiyana siyana. Ari kunzizve pari zvino ari kungopa one word answer. Iye haasi kuona semunhu akapedza makore akawanda kudaro ari mumvura. Kwaari ari kuona semunhu akaenda nezuro uye ari kubvunza shamwari dzaaitamba nadzo. Vamwe vakaroorwa, vamwe vakashayika. Zvinonzi zvakare anoti akagaragara mumba anongoti ndiri kudzoka, oenda zvakare kurwizi runde kunova ndiko kwaakapedza makore ari. Dambudziko riripo nderekuti Rowai haasati odya kudya kwedu sezvo achinzi aidya hove nezvimwe zvinowanikwa mumadziva. Zvino hewo mubvunzo kwamuri, chiko chiri kuitika apa? Takatorwa mufananidzo kwasadza neNjuzu, vanhu vakati veDrewmas media musadaro, makutozvibhiga kuti makatorwa neNjuzu. Ruzhinji rwevanhu kunyanya vanoona pano paDrewmas media channel havabvume kuti chivanhu chiriko, vanoti mweya yetsvina. Zvino hewo mubvunzo kwamuri, chiko chiri kuitika apa? Takatorwa mufananidzo tiri kwasadza neNjuzu, vanhu vakati veDrewmas media musadaro so makuda kushamisira, munoziva Njuzu here mimi? Vamwe vakati light. Mubvunzo wangu, chiko chiri kuitika apa? Chinondishamisa ndechekuti tichazova isusu rini dai chishamiso ichi chaitika kuna Rowai, chaitika kuvarungu, chingadai chazara mumapepanhau, TV nemaredhiyo. Kana kumunamata tingadai taakutomunamata. Asi muno muZimbabwe nyangwe utungamiri hwakanyarara kuti mwii, kuda vari kuda kuti vagoenda nerweseri vachinobatsirwa vega. Inini handingazivi. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Remember, Drewmas Media taking you to another level. Kufara kamuri yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe ndinovimba mafadzwa nechirongwa chatakupai. Tosangana zve muchikamu chinotevera. Ndini wenyu Ashley Toma. Saka mukoma Andrew maiona sei nyaya iyi? Pakaipa ndinowanzoshandisa shoko rekuti pakaipa. Zvakwamuri kufuga kana kuwarira. Kubva kwatiri muri yeDrewmas Media tichitenda zvakare anyway Yotamu anga akabata mushina wedu, tinoti ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level.